Zvirisisi guys for the people. Nasi ndiri kuno kwa Musana panamboya kuzoona panapa challenge yataita ndeyefila. I told you last time guys kuti panapa fila pachachemewa and I think marori asvika panapa ari ma 20 cubics ava 6 kana singareshi 6 or 7 aringopinda saka pesa vakutongosanganisa ndofunga mamwe ari kungoona achitongodi kuti ichipedza izadze but otherwise foundation yedu yakabuda ndo yamuri kuona iyo. Saka panichatenderera right saka mozvo mamwe mabricks manje tanawo mabricks ari zvoti patinopedza zvana slab ka pakaipa maona mabricks edu aya 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 3 4 5 6 7 8 9 10 11 izvi 11,000 ndizvo 11,000 bricks pakaipa mana bhazi chandisiya Pange yanyengerwa navanhu last nje yo brick yedu ndo foundation yedu yamuri kuona iyi ndangoti kuratidzeyo guys but pano fila guys fila pakaipa makanyanya kuita mazikomba kudai. I think ndakakudza kuti ground redu rakadai harisi level saka rakadai so nekuda kwaizvozvezvo kurava kuti kumusoro kunonge kwakakura kunoita mazikomba akawanda handiti unoti akakwada akadzika saka ndo vamuri kuona apa madatomboedzerwa papa hava pakaipa iri ndofunga ndore vakambotanga vachiwana iri ndanacho dai vakaramba vachiwana rakadai iri kudanga wakurishayiwa meni but I think this one rakanaka zvaro machoice evanhu anyway tichingotedza zviye zvauya but iri ranga rakanaka hamozviona manje saka mese asi zvakuchionekwa zvanombositara zviya zviya kuti hazvimbooneki kuti zvikufamba sei zvichibva nepi because kana pasati pane slab zvitira zvakubuda tichingoti ameno mwari wedu hamozviona saka iro igombe ona the difference vanhu titasa kunosvika imba iya uko takuikurese vari kusvika hazvitina zvatoprefer then wouya apa saka hatisoziva 20 cubics iyo ichakwana here kuda kwavari kutora rapera kana kuti kudi we don't know saka nevheranda harina fila apa pese hapana fila saka ndatomboya nemarama nhasi kuti ngavambofanira kumborama kwese kwakadii kwakapera kazvichibvira tichimirira iro fila rachoni wambofanira kurama kwese kuitira kuti pavanongopedza fila apapa nekutorama electrician obva waita sei oisa mapaipi vachingopedza kutongesa mapaipi slab yakutorohwa from there tatozwa kuti brick yedu ndio takumanya nayo chete uku kuside stage ndo inonyanya kurwadza padzimba dzese ndo zvinhu zvandakaona kunorwadza kubuda pabox kunorwadza kupfuura pamunhu apa anozonobuda akutanga kuita inonzi chistayo brickwork pamusoro then saka apa ndoda kuti ndiite sei ndimbofamba ndibude ndirowe pasi ndambosvikawo kunombonoona kuti kwakamira sei.